Patinoshanda muno mujoni tinoshanda takasangana vanhurume nevanhukadzi. Patinoshanda panoitwa zvegarden services, saka pane matimu ekushanda ende patimu panoita vanhu vatatu. Zvinoitika ndezvekudai: timu inofamba yakati vakadzi 2 nemunhurume 1. Ini apa ndinoshanda ndichifamba ndega nekuti ndinoita zvekuklina maruva nekutrima maruva. Handisi ndega ndinoita izvi, takati wandei. Chinoitika ndechekudai: isu vemaruva munhu anongoshanda imba imwe chete, asi vetimu rekucheka bundo vanoshanda dzimba 5 per day. Problem yangu yakauya pakudai: pandinoshanda nechipiri pakauya imwe timu ichizoshanda. Pambapa kana varungu vepo varipo vanotenga nyama nemarolls necold drink votipa. Pavakauya varungu last time havana kutenga nyama, vakatenga marolls nemadrinks chete. Chakaitika, vanocheka bundo vakasvika na1 nguva dzatinoenda kulunch. Vakasvika vakapiwa kudya kusina nyama, same neniu takapiwa zvakafanana. 2 vavo, munhurume nemunhukadzi, vakauya pandaiva ndatogara vachida kundipa marolls. Ndikati ndatopiwa ini. Apa mulunchbox mangu maiva nenyama yandanga ndabva nayo kumba, saka ndakangonhongawo nhindi yenyama ndichipa mufesi. Akatofara akati nyama haitendwe. Vhiki raiteera ndakanga ndazvimba gumbo ndiri pabasa. Pakasvika imwe timu iri different, vakati kwandiri, "Wona gumbo rako kuzvimba ofira nyama yawakanyima vanhu." Vakanditi ndine utsinye ndakanyima vanhu nyama yekupiwa nevarungu. Ndakavarondedzera zvakaitika, ndikadana musikana anoshanda mumba, akatipa kudya kwacho, akavaudza kuti paisava nenyama. Nhasi ndirere mumba mangu, handiende kubasa. Gumbo haridi kana kufamba, even kuno rasa weti chaiko, pakaipa. Ndatove nemwedzi wese. Ndakambofamba kun'anga nemaprofita neclinic, but now ndangorara, handichakwanisi kuenda kunotsvaga rubatsiro. Gumbo harichatsiki plus nemari yapera. Ndinokumbirawo rubatsiro vedu ndikwanise kushanda ndibhadhere rent. Ndoitawo sei vedu nesituation yeupenyu hwangu iyi? Ndibatsirewo kune vose vanoziva vangandibatsirawo even pafoni zvapo, because handichakwanisi kana kufamba ende handina kana mari yandinayo izvezvi. Ndinozovabhadhara hangu ndapedza kubatsirwa ndakuzvishandirawo.